Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hi, please post for me my story as hidden identity. Message iyi yakabva paWhatsApp voice note. Ndaiva ndiri mubhodha mukomanashi, so ndakati ndava form 3 ndakabva ndashedzwa rimwe zuva namadam vangu vainge vachindidzidzisa science. Vakabva vati kwandiri vaiva negift yavo yavainge vachida kundipa since it was my birthday, so vakabva vandipa that gift. Vakabva vati kwandiri, gift iyi yandakupa usaivhura, present iyi inongovhurwa vamwe vana vasingaoni, saka zvauchaita ndezvekuti unozoivhura manheru kana vamwe vako varara. Ndiri kuitira zvinhu izvi kuti vamwe vana vasazviona, nekuda kwekuti kana vakaona kuti ndatengera iwewe this present, vamwe vanozofila as if I am doing favoritism. Saka please make sure kuti paunozovhura this gift no one will be present. I have bought you this gift because you are one of my best students. I was very happy mukoma, and at midnight ndakabva ndamuka ndikaona kuti everyone was fast asleep. Ndikabva ndatanga kuvhura present yangu. When I opened my present, ndakabva ndaona kuti mainge muine ring necklace uye muine masweets and an apple, and zvainge zvakanaka. Ndakabva ndatora necklace iyoyo ndikabva ndapfeka, ndikabva ndatanga kudya zvangu that apple, ndikadya masweets angu, ndikabva ndarara. After 2 days ndakabva ndazoona madam vaya vachiuya manheru, but vainge vakapfeka gown reblack. Vakabva vanditora ndokubva vabuda neni mudhomitory matainge tichirara. Vakabva vaenda neni kunhu kwandainge ndisinganzwisisi. Kunhu kwacho kwavakaenda neni mukoma handitombokwanise kuti ndinge ndichiexplaina, but kwainge kwakanaka kunzvimbo ikoko. Ndakabva ndasangana nevanhu vakawanda, and some of the faces were so familiar, but zvazvaita mukoma ndaiti kana ndiri kunzvimbo ikoko ndinotoona kuti munhu uyu kozva ari nhingi wani, munhu iye anenge atori celebrity pastor kana munhu anenge achingozivikanwa. But makuseni ndaizoti kana ndamuka I'll forget everything, ndinenge ndichingoita zviya zvekurangarira, but the faces will be blurred out. Sezviya zvaunoita kana ukablur a face photo, that is the way I would see those people, but I could recognize them kana ndiri kuhope ikoko. Kuseni ndakabva ndaenda ndikanobvunza madam kuti was it real zvese zvakaitika nezuro. Vakabva vati yes. Wakazvida here? Did you enjoy everything that happened patainge tiri kunzvimbo ikoko? Ndikabva ndati yes madam, I enjoyed everything that happened whilst I was there. Nekuti kunzvimbo ikoko mukoma it was like paradise, sezviya zvinenge zvakaitwa pamabhuku eWatchtower kuti nzvimbo yacho inenge ichirakidza kuti yakanaka zisingaiti. We were playing with animals, waikwanisa kutotamba kana nenyoka kana neshumba, but that lion will not attack you. The place was so pleasant mukoma, but I did not know kuti panguva yacho zvinhu izvi zvandainge ndaitiswa I was being initiated muzvinhu zvesatanism. So at night vakabva vauya futi vakabva vati in order for you to pass this test you have to sacrifice your own mother. Nashi inini ndiri munhu wekuti ndinoda amai vangu, ndikabva ndazviramba kubva musi iwowo. But now dambudziko rakazoitika nderekuti ever since the day pandakanzi in order for me to enjoy the full benefits I had to pass the test yekuti ndinge ndichisacrifice amai vangu. But kusacrifice kwacho ndainge ndakaudzwa kunzi it will be just a simulation. Hanzi zvinhu izvozvo zvese zvinoitika kana tiri kuparadise ikoko, it is just a simulation, hazviko in real life. But tiri ikoko inini ndakabva ndaramba ndikati simulation or no simulation,
inini handikwanise kuti ndinge ndichisacrifice amai vangu ndokubva ndazviramba. Zvinhu izvi zvaiitika ndiri mune imwe room, saka ndakati ndaramba zvacho zvandainge ndichinzi ndinge ndichiita whilst I was facing a mirror. Ndikaramba ndichingomanikidzwa. Munhu wacho ainge achindimanikidza paakaona kuti ndainge ndaramba kuita sacrifice pana amai vangu. Munhu iyeye akabva atanga kutaura neizwi rainge rakazara hasha, but munhu uyu ndainge ndisingakwanise kumuona, but ndainzwa kuti voice iri raingoita maungira richibuda mumira randainge ndakatarisana naro. After ndaramba kudaro, mumira muya makabva mangobuda rimwe ruoko ndokubva rangondibvuta. Ruoko rwuya rwakati rwandibvuta kudaro rwakabva rwandirasira kure kure. Pandakazomuka mukomanashi, ndainge nditori kumagrounds kwaitambirwa bhora, ndokubva ndatanga kumhanya ndichidzokera kumadormitories. Ndakati ndava kuda kusvika kumadormitories ndipo pandakabva ndazosangana namadhamu vaya vaindidzidzisa science. The reason why ndakakasika kuvaziva inyaya yekuti vainge vakapfeka zidrezi ravo iroro randainge ndakaona vakapfeka pacho pavakanditora vakaenda neni kwacho kwavaiti kuparadise ikoko. Saka ivo zvavakaita sekunge vainge vafila kuti kune munhu andiona, nekuda kwekuti vakangocheuka ndokubva vangonyangarika. Mukoma ndakazosvika pakupedza chikoro, handina kana zvimwe zvinhu zvandakazombosangana nazvo, ndikazotosvikawo pakutopindawo mumarriage yandiri nhasi. But dambudziko randava naro mukoma nderekuti ndine time yekuti maacids angu anombokwira, and the way yacho yaanokwira nayo sometimes ndinokwanisa kutodona. Ndava kutotya kana kutofamba because ndinongokaruka ndadona. Zvazvinoita ndezvekuti ndinongotanga kuona rima mumaziso mangu, kana kuti dzimwe nguva ndinongoona magedhi maviri anenge ari mahombe hombe. Magedhi iwawo anenge achitangira pano pasi achitosvika mudenga chaimo zvekuti haukwanise kuona kwacho kwaanenge achigumira. Magedhi awa anenge ari black iya yatisingazive isusu. Black yacho ine kamwe kahu black kari extra so. Saka magedhi awa dzimwe nguva ndinongokaruka ndakamira pamberi pemagedhi iwawo. Magedhi iwawo anobva avhurika, but pose paanovhurika ndipo pandinozongokaruka ndamuka, kana kuti ndinenge ndamutswa neumwe munhu anenge angondinhongawo ndakadona kudaro. Iko zvino handisisina kana appetite, handikwanise kana kuendawo kutoilet zviri normal. Ndinoti nguva yangu yekuti ndinge ndichienda kutoilet kana yasvika, ndikapinda mutoilet ndinotogarawo patoilet seat sezvinoita munhu wose, but hapana chinobuda as such. Sometimes ndinokwanisa kuita 30 minutes ndakangogara ipapo. Most of the times ndinozongobuditsa mweya ndotonzwa kuti ndava right. Zvekare pane chimwe chinhu chandinotonzwa kuti chinenge chichitamba mudumbu mangu. Dzimwe nguva chinhu ichocho chinenge chichiita sekunge chiri kudya matumbu angu mukoma. Hapana hapo zvimwe zvishamiso nezviratidzo zvandinosangana nazvo kunze kweizvozvizvi zvekuti ndinongotanga kuona rima kumberi kwangu, kana kuona mazigedhi anenge ari mazirefu anenge achitangira pano pasi achisvika mudenga. Iwawo magedhi ndiwo anoti kana akavhurika ndinobva ndangonzwa kupera simba, ndobva ndangokolapsa. Mukoma, I have been keeping this secret from everyone. Kunyangwe murume wangu handina, ende handifungidziri kuti ndinoda kuti ange achiziva kuti ndo zvinhu zvinomboitikawo kwandiri. Vabereki vangu vakasvikawo pakufa ndisina kana kumbogara ndavaudza. I don't know kuti ndiri munhu anganzi akatojoiniswa kudhara here, kana kuti zvandakaitwa namedhemu vangu pane kakushandiswa kandakaitwa. This is my own story mukoma. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Zvatinosangana nazvo mukurarama zvakangooma hazvo vedu we. I just wish kuti dai haidi wakangozivisawo vabereki vako kuti ndo zvawainge wasangana nazvo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, muri sei? As a family we really need your help. Taitawo dambudziko mushure mekufa kwababa vedu avo vainge vari n'anga, vaitogona chaizvo kubatsira vanhu. Asi mukunofa kwababa vedu takabva taziva kuti kwainge kuine chimwe chinhu chainge chiri kumashure kwababa, ndicho chainge chichivaita kuti vagone basa ravo iri.
baba vedu hanzi vainge vakafamba ndokubva vaenda vakanowedzeredza masimba avainge vainawo. Ndinofungidzira kuti nekuda kwekuti vainge vava kudawo pfuma yakati wandei, baba vakabva vazoenda ndokubva vanowedzera humwe urombwa uhu vakanoutora kuMalawi. Pari zvino baba vedu vakafa, asi chipoko chavo chanetsa pamba mukoma, zvekuti pamba hapachatombogariki. Kwatafamba tiri kunzi baba vedu vakafa vasina kunge vareurura mhosva dzavo uye kuhama dzevanhu avo vavakaurayira vadikani vavo. Baba vangu vanonzi vane zvinhu zvavakasiya pamba zvinova zvichatipedza semhuri yose kana zvikasabviswa kana kuti zvikasachimbidzwa kugadziriswa. Pari zvino mukomanashe, takanzi kana tichida kuti zvinhu izvi zvinge zvichigadziriswa, munhu anofanira kuti ange achitora matomu otangawo kurapa sezvainge zvichiita baba vedu. Saka tine umwe munin'ina wedu ari kuSouth Africa, ndiye akanzi anofanira kuti ange achiuya kuzobata matomu achirapawo sezvainge zvichiita baba. But munin'ina uyu mukomanashe, kunyangwe parufu rwababa vedu akatokoniwa kuti ange achiuya. Pakatoitika chishamiso chaicho, nekuti patakamuzivisa kuti kunoku baba vashaya, iye akabva ati ndava kutonopindawo mubhazi kuti ndinge ndichidzoka kuZimbabwe, but haana kukwanisa kusvika nekuti takazotongonzwawo madzishamwari ake vava kutifonera vachiti bhazi racho raainge akwira hanzi rainge rakabatwa nematsotsi ndokubva apinda mubhazi vakabata pfuti ndokubva varobha munhu wose zvake. Iyewo akabva atorerwa foni nezvimari zvaainge ainazvo ndokubva adzokera zvekare kwaainge achigara. Mukuzonotaura naye munin'ina wedu uyu paakazouya kuno kuZimbabwe, ndo paakazotanga kutipa rondedzero yezvainge zvaitika pavainge vari mubhazi, because iye akati kubva zvavakasvika parenki achida kukwira mubhazi iroro, hanzi pane umwe munhu akangomuguma. Paakacheuka kuti ange achiona kuti kondianiko andiguma, hanzi akangoona umwe murume uya ndokubva angonyangarika. Iye haana kana kumbogara azviisa mumusoro kuti ko munhu uyu angondigunzva ndokubva anyangarika amboenda kupi. Akangofungidzira kuti sezvo ari munhu ainge abva mukushayikirwa nemubereki, maybe yainge ingoriwo depression. Iye akabva angopindawo mubhazi ndokubva angogarawo sezvainge zvakaitawo vamwe. But anoti bhazi parakazotanga kufamba, hanzi akangokaruka abatwa nemadzikirira ndokubva aita seainge achirota. Hanzi mubhazi umu makangopinda umwe munhu ainge akabata tsvimbo ndokubva asvika akamira pacho paainge akagara, akabva ati nzira yauri kuda kufamba nayo sandiyo, asi nguva ichazokwana zvayo kuti unge uchizofamba nenzira yawakatarirwa kuti unge uchizofamba nayo. Munin'ina wangu anoti after murume uyu anyangarika ndipo paakazotanga kunzwa ruzha mubhazi ndokubva atoona kuti mubhazi umu vainge vatokwira nembavha, vanhu vose ndokubva vatotanga kusechewa mari nezvimwe zvavainge vainazvo. Mukoma munin'ina wangu haana kana kuzotombokwanisa kuuya kuZimbabwe. Takasvika pakuviga baba angori ikoko kuSouth Africa. Akazotouya, but akatouya after makore kunomubvunza. Iye aingoti ndaingoti kana ndikabata mari pandinenge ndava kuda kuti ndinge ndichironga zvekuuya kuZimbabwe, mari yangu yaingotsakatika, kana kuti ndaingobatwa nematsotsi ndobva ndatotorerwa mari yose yandinenge ndiinayo. Mukomanashe, dambudziko ririmo mumhuri medu nderekuti seni zvangu inini ndinobhilivhawo muchitendero, saka nevamwewo vangu takabva taronga kuti zvinhu zvose zvainge zvichishandiswa nababa tinofanira kuti tinge tichizvipisa, nekuda kwekuti hatidi kuti zvinhu izvi zvirambe zvichingotevererana neropa redu oro kuzotevererana nevana vedu kana isusu tazoshayika. But dambudziko rakazoitika nderekuti takanzwa kuti kune vamwe veukama vakabva vaenda vakanotora zvimwe zvinhu zvainge zvichishandiswa nababa, hanzi vakabva vazviviga. Ipapo mukoma ndipo pakabva patangira dambudziko, nekuti inini nemamwe madzikoma angu tinonamata takangoenda kumusha ndokubva taunganidza zvimwe zvezvinhu zvainge zvichishandiswa nababa ndokubva tangozvipisa tikasiya tanamata. Takanzwa zvekare kuti kune vamwewo madzikoma vainge vakaendawo vakabva vanobvisa zvinhu izvozvo zvainge zvichishandiswa nababa ndokubva vanozviwandisa somewhere, because tainge tataurirana kuti tinofanira kuti tinge tichipisa chose chainge chichishandiswa nababa vedu pavainge vachiri vapenyu.
but kubva musi iwowo mukomanashi watakatanga kuitirana makakatanwa ndipo patakatanga kunzwa kuti chipoko chababa chiri kungoonekwa chichingotenderera mumusha. Mukomanashi baba vedu ava vainge vatori n'anga iya yemandiriri zvekutoti vanhu vaitobva kana kunze kwenyika vachiuya kuzobatsirwa nababa pazvese zvavainge vachida, ungava huri urombwa chaihwo. Ipapo ndipo pakazotoita kuti kunyange ini ndinge ndichizosvika pakutendeuka, nekuti handina kana kumbogara ndada kuwirirana nebasa rainge richibatwa nababa, kunyanya pakuzorombesa vanhu. Takati tiri parufu rwababa takatoitirana chitenderano sevana vanyamufi kuti hakuna anoda kuzosara akasenga mutoro wainge wasiyiwa nababa vedu. Ndokubva tabvumirana kuti zvimwe zvezvinhu zvainge zvichishandiswa nababa vedu tinofanira kuti tinge tichizviisa mukofini ravo tobva tavaviga nezvinhu zvavo, uri mucherechedzo wekuti zvinhu zvose zvainge zvichiitwa nababa zvinofanira kuti zvinge zvichingogumira pavari. Saka takatora umwe mucheka wainge uchishandiswa nababa pose pavainge vachibatsira vanhu vavo. Zvekare takabva tatora tsvimbo ndokubva tazviisa mukofini rababa kuti vange vachienda nezvinhu zvavo. Asi ndakazoti ndichinotaura neimwe hanzvadzi yangu akabva ati, nhai mukoma, munombozivei? Munoziva here kuti paya parufu rwababa handiti takati taisa tsvimbo zvose nemicheka yainge ichishandiswa nababa vedu mukofini, ndokubva tasiya kofini rakavhurwa mumba muine madzisawira ababa. But munomboziva here kuti mukoma baba vataurirana nemadzisawira kuti madzisawira ababa ange achitora zvinhu izvo zvatainge taisa mukofini rababa ndokubva vazviviga samwe. Zvinhu zvose izvi ndakazotozviudzwa naamai. Pandakaudzwa zvinhu izvozvo nehanzvadzi yangu ndakabva ndakasika kumubhilivha, nekuti kumashure uko pane pakambobuda guhwa rekuti isusu sevana takati tabuda macho mainge muine kofini rababa, hanzi pane zvakawandisa zvakasara zvichiitika. Madzisawira ababa hanzi pane zvavakasara vachiita, ende takatonzwa guhwa rekuti kune umwe sawira wababa akatora micheka yababa hanzi akabva aisungirira muchiuno chake ndokubva aisa zibhachi pamusoro. Zvinhu izvi takangozongozvinzwawo nemakuhwa. Saka pose pandinotanga kufunga zvese zvakaitika parufu rwababa vangu nezvakazoitika kumunin'ina wangu paainge ari munzira achida kuuya kuzochema baba, chinonyanya kundivhundutsa ndechekuti ko avo vakaba zvinhu zvababa, hongu isusu takaenda kumusha tikabva taunganidza zvinhu zvose zvababa ndokubva tangozvipisa. Ko avo vari kunzi vakaba zvinhu zvababa vakazviisa kupi? Ende ndinogara ndichingonzwa kutya kuti vanhu ivavo vachazogumisidzira vatikuvadza. Isusu takati taenda kumusha tikanopisa zvinhu zvababa, then after 3 weeks takabva tatanga kunzwa kuti mombe dzainge dzava kuramba kupinda mumatanga. Zvipfuwo zvose hanzi zvaiti kana kwadoka zvaibva zvaenda kubwiro rababa, uye mombe hanzi dzainge dzichitunga churu ichi. Chimwe chiitiko chakaitika zvekare ndechekuti pamusha pedu pane umwe muti wemutsubvu. Saka mumuti umu hanzi mune nyoka mbiri dzegreen dzaigara dzichingoonekwa, ende hanzi dzaingoswera mumuti imomo dzichingorwa masikati ose. Hanzi dzinenge dzakamonerana dzichitemana dzakatarisana. Pekutanga vagere pamusha hanzi vakambozama kuti vange vachida kudziuraya, asi pacho pavakazodziuraya ndipo pakazotanga kuonekwa chipoko chababa vedu. Zuva rakacheka nyika. Hanzi waingoti kana ukaenda kuseri kwemba wobva watoona kuti ndisekuruka avo vakamira kuseri kwemba vaibva vangonyangarika, asi hanzi vanenge vakabata tsvimbo yavo. Dzimwe nguva hanzi vanenge vakabata tsvimbo kune rumwe ruoko, nyoka kune rumwe ruoko. Ndo zvinhu zviri kuitika mumhuri medu. Hakuna kana kumbomira zvakanaka mukoma. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa naHaiti. Awa ndo anonzi mashura chaiwo chaiwo. Zvakangooma hazvo. Please let us talk about this issue in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.